Varume vane blambi vanogona kushandisa bolimbo dzavo. Bata ana mhofu. Ana mhofu wakaomera asi mubedroom chikwapuro chiwepu vanokwapaidza. Kwozoita ana Soko ana makwira muti. Kuvarume havana kupaparika vakanyorovera so. Ivavo ndovane blambi hombe kudarika zvavo ana Mhofu. Ana Mhofu wanodzvowa vanonakirwa nemheche zvakanyanyisa. Ana makwira miti vakanyarara varume vane rudo zvekuti wega unonyatsonzwa kuti panapa ndarohwa neblambi yamakwilas dziri kuu zvadzo. Touya panana Moyo apo e anana Moyo havanawo hombe e vaneri pakati nepakati so kari katete so kanoita kunge kapenzura so e havana hombe asi vakakunama nayo iyo yezera ravo iyoyo yacho iyoyoyo chiuno chavo chiri flexible so anokutinha anokukwapaidza anokusandurudza ndo type yana Moyo. Ana Shumba, ana Shumba vanodzvovawo, vanotyisawo. Chavo chavanogona kuita kuchikidzira so. Ee, blambi wanayo asi hainyatsogona kushandiswa so. Ndiri kutaura blambi dzakandinama dzandiri kutaura nemitupo yadzo pano. Yehe, tiri pani? Tiri panumber 4. Right, number 5, number 5. Ee, dziriko dzinokwezvawo but haa hadzina kunyatsosimba ana nzou. Ee, zvirikowo zviri nani ha vanotrayawo e but haa handidi kukunyeperai. E, number 1 ndimhofu nanaSoko. Ehe, vanhu ivavo ka you never go wrong, vanokushanda. E, blambi idzodzo dzadzina kumira fine kana uchida zvevarume. Pana mhofu zvekare apo handidi kukunyeperai, mubedroom unodya uchiguta zvese unozviwana, but ana mhofu vane kakuomera so kavanako so, havadi kuchengeta, vanongoda kungodya chete beche, asi kuchengeta havagoni. Saka unenge wakuchuza kuti unoda zvipi pakati pazvo zviri two. Pana naSoko avo vemhunga avo, e ana naSoko, roorwa naSoko. Soko panyaya dzekubuditsa pakuchengeta aa vanotraya handiti? So guys, ndichauya zvangu nemamwe malist edzandakasangana nadzo dzinopisa. Ndatirega ndimbokupai idzidzi dzevanhu 5 ava, ndo vari patop 10. Asi ha ndachema zvangu panana Soko apo, ha kuita kiukamba chaiko.